ndakusira nguva kuna mai masuka muzita raJesu. Amen. Thank you so much. Maskati ano tinotenda Mwari. Kungomira ndakadai pamberi penyu ndakachena kudai. Ndinongotenda imi madzimai newelfare yenyu. Munogona kufunga kuti chinhu chidiki kana kuti chinhu chakajairika. Asi kwandiri handichitori sechinhu chakajairika. Ndinongoona nyasha dzaMwari kuti tinogonawo kumira. Tinotenda kuti mimi ndimi munotiita kuti timire. Munenge muchitisapota pawelfare yese yamakamuchiita kubva muna March. Tinongoti Mwari ngavakuitirei zvakanaka. Mwari ngavakuvhurirei masuo. Zvisangova zvegore rino chete pamunenge muchirisiva makomborero, asi ngaarambe achingouya nekutevera kuvana venyu, nekuti chaunodyara munamato paunodyara hauori. Muzita raJesu. Amen. Ndichingokuonai makadai ndinonzwa kufara. Ndine ndichitarisa zvangu pese patinouya kukempi, ndichiona kuti madzimai vari kushanduka. Pari kuoneka chenji. Ukatarisa mapfekero nemabatiro akuita vanhu avari kuzviita, unongoona kuti pane level iri kusimuka. Unoona vamwe vakarohwa tumakati hauchanzwisisa kuti mutineja muyuthi mai vakachizviita self-care. Unoziva kuti ndambofunga kuti dai takambodaidza mumwe munhu wani wekune rimwe sangano vamboya vamboona level yemadzimai edu epanapa. Vakasungira mazambia, vakasunga madhuku, vakazvambarara pasi, but isusu mukuona mastandards edu nemalevels kuti vanhu vakuzvigezera, vanhu vakuzvichenera. Mwari vachitiitira nyasha. Amen. Ivo Mwari vari kungotigonesa. Tiri kuona glow dziri kubuda, vanhu vari kuti tiri kuzora masunscreen. Tiri kungoona nyasha dzaMwari. Unoziva kuti ukangozvifunga nekwatakabva tichitanga kuuya muno muSouth Africa, ukazvitarisa ukazvifunga pawave, unongoona kuti Jehova ndiMwari. Unongoona kuti pane zvikuitwa naMwari. Uchizvitarisa wega pasina akuudza, unongoona kuti pane pandakabviswa naMwari uye kune kwandiri kuenda. Mwari ngavarambe vachitibatsira. Usambowane munhu anouya achikudiscourage, usambowane munhu anouya achikuudza kuti wakashata, usambowane munhu anouya achikushora kuti haugoni, nekuti pauchiona ipapo uri kutoendeswa naMwari. Pauchiona ipapo ndiMwari vakakuisa.
inotoshamisira. Amen. Tinotenda Mwari ngavakudzwe masikati ano. Haleluya. Tichingopfuurira pamberi nepfimi yedu yekuti Jehovha ndiMwari, ndinongofunga kuti mukati meupenyu semunhukadzi, upenyu hwedu hwatinorarama hwakatakura zvakawanda. Muri chaiyo yakabatwa nemunhu anonzi mudzimai, vana chaiyo vakabatwa nemunhu anonzi mudzimai, murume chaiyo akabatwa nemunhu anonzi mudzimai. Kana murume akamira apo achionekwa, anodhifainwa nezvaanoitwa nemukadzi wake. Amen. Kuti amira akachena apo, ndimai vanenge vatomira kuti achene. Chimiro chake vanhu vanotarisa kuti mudzimai wake wacho akambodini. Amen. Saka madzimai musambozvitarisire pasi paunenge uchitonamata paya uri pamberi paMwari. Usambozvitarisire pasi nekuti basa rawakatakura pamashoulders ako zuva nezuva, munhu anonzi munhurume akanzi ngaaritakure haarigoni. Muzita raJesu ndandichifara ndichitarisa kuti vana mai vakazvitakura vari pano, vari kuno kukepi, havana kuzeza, because anogona kungofunga kuti I need to rest. Mwana anogona kungofunga kuti it's my time to rest. But vana mama vari pano, vari kushumira Mwari. Vamwe vane maconditions, vari kushumira Mwari. Vamwe takatobva kumba zvinhu zvisina kutogumira zvakanaka, asi takauya kuzoshumira Mwari. Nekuti pane mumwe anoranga kuti kana zvisina kumira zvakanaka ina handiendi kumunamato. Umwe anoranga kuti kana zvisina kuita zvakanaka ndichida ina handiendi kumunamato. But isusu titori pano nekuti munhu anonzi munhu wemunhukadzi kana afunga kuti ndaakuenda hakuna chinomudzorera kumashure. Muzita raJesu. Amen. Tisangoverenga shoko raMwari kuna Numbers chapter 23. Theme scripture yedu Numbers 23 pavhesi ya 19. Ndinango acknowledge ma-leaders edu vari kutirongera musangano nebasa rese ravari kubata. Ma-leaders vese kubva kumasangano edu nema-leaders eparodpot, Mwari vakuitirei zvakanaka. Nesu tese nekuti panenge padaidzirwa musangano tinouya kuzonamata. Sezvaitaurwa namufundisi kuti panogona kudaidzirwa musangano vanhu vakasauya, but isusu tiri pano tabhadhara mari dzedu, kwete nekuti tatisina zvekuita nemari iyoyo, but taona zvakanaka kuti handei tigonotsvaga nyasha. Mwari vachitigonera muzita raJesu. Amen. Shoko raMwari pana Numbers 23 verse 19 rinoti God is not human. Amen. Mwari haazi munhu. God is not human that he should lie. He is not a human being that he should change his mind. Does he speak and then not act? Does he promise and not fulfill? Verse 20, I have received a command to bless. He has blessed and I cannot change it. Hallelujah. Ati wakaropafadza kare handigoni kuzvishandura. Amen. Wakatoropafadza gore rinokubvira gore richitanga, tanga tichinamata tichiti Mwari kusvika mandiropafadza. Ati wakatoropafadza handigoni kushandura chirevo chaakareva. Amen. Iro shoko raMwari robva ramuti kana iye ataura, shall he not act? Zvaanenge atotaura izvozvo anotadza here kuzviita? Anokundikana here kuzviita? Mwari havanyepi uye havakundikani. Haleluya. Kana tiri kuti Mwari havashanduki, it's not about what you can do, but it's about what God can do. Amen. Tichiti Mwari havakundikani, it's about what God can do. Muzita raJesu. Ngatiregerei kuconcentrate about what we cannot do. Amen. And let's concentrate on what God can do. Nekuti patino concentrate on what we cannot do, ndo paunotanga kudhauta, ndo paunotanga kuremerwa, ndo paunotanga kuona kuti it's impossible. Muzita raJesu. But tikatarira kuti what can God do with this situation, Mwari vanotiitira zvakanaka uye vanozviratidza. Amen. Shoko ravo riri kutaura kuti haakundikani. Amen. Iye Mwari ari apa haakundikani, asi munhu ari apa akatarisa what they can do anokundikana. Muzita raJesu. Amen. Ma-situations mangani atakakundikana isu sevanhu. Ma-situations mangani atisina kuita gift to God atakakundikana isusu sevanhu. Muzita raJesu. Amen. Shoko raMwari rinoti
hakuna chinovaremera Mwari, hakuna kunyange nechirwere chinovaremera Mwari. Muzita raJesu. Mukatarisa this month October, it's a month yavanoti it's a month for breast cancer awareness. Ndaiverenga zvakuchiona panews uchitarisa stories anonyorwa nevanhu, uchitarisa stories anonyorwa nevamwe vakadiagnoswa breast cancer, nevamwe vari kurwa nayo, nevamwe vakakunda. Unoyatsoona kuti kudenga kuna Mwari. Amen. Unongoona kuti kudenga kuna Mwari. Kuti unge wakangogara ipapo usingarwari, unongoona kuti NdiMwari. Ukatarisa breast cancer haugoni kuinongedzera kuti yakakonzerwa neichi. Amen. Ukazvitarisa ukazvibvunza kuti but inini ndakakoshei. Amen. Ndine chii chinoshamisira pandiri? Kuvari kurwara nayo pane chii chavakatarisa. Amen. Unongoona kuti kuva kwako uri mutano inyasha dzaMwari. Kuva kwako wakangosimba inyasha dzaMwari. Unoziva kuti mumba munhu wemudzimai akarwara, neimba yacho yese yatorwara. Chinhu chaunofanira kunamatira zuva nezuva. Amen. Ndaitarisa status emwe munhu akanyora achiti Mwari, let not this demon inonzi breast cancer imbonoka padhoo rangu. Ngairegedze kuswedera pedyo neni zvachose. Muzita raJesu. Mwari vanotigonera, asi isusu sevanhu tinonguva tisu tinokundikana. Nekuti shoko rinoti munhu anoshanduka pfungwa dzake, munhu anoshanduka maonero ake, munhu anogona kushanduka matauriro ake, mukristu chaiye anogona kushanduka kutenda kwake. Amen. Hamuna kuona here vamwe vanhu vakadzokera kumashure? Hamuna kuona here vamwe vakadzokera kumashure vaitombotenda? Amen. Asi ivo Mwari pachavo havadzokeri kumashure. Mangwanani vangoinkareja mumwe munhu kuti hakuna situation inofanira kukuremera kusvika pakuita give up. Nekuti munhu wemukadzi chokwadi chiripo ndechekuti each and every one of us ane nguva nepaanofura nepanguva yakaoma, ane nguva anofura nepanorema. Mumamarriages haisiri nyore. Unogona kutarisa marriage yemwe munhu ukafunga kuti uyu akagara zvakanaka, but hakuna munhu ane a perfect marriage. Amen. Pamwe pacho unofura nepanorema, unofura nepanorwadza, but chii chakunoita kana wadarika nepanorwadza, ukatarisa what you can do, unowira pasi. Amen. Ukatarisa zvaunogona kuita iwe nesimba rako, unowira pasi. Marriage ichiyaoma, ukatarisa kuti chii chandingaita kuti munhu wangu agare, unowira pasi. Muzita raJesu. Ukazvitarisa ukatarisa vanhu vakadzi, unyatsoona kuti uyu mukadzi uyu akaumbwa, akazvinakira, wozvitarisa iwe, wozvikopeya naye, wozviudza kuti ati Mwari, ndingamirisana here nemukadzi uyu? Ma-infidelities ari kuitika mumamarriage. Wozvitarisa unoziva kuti but munhu uyu ari kuenderwa, wozvikopeya newe, unoziva kuti panapa hakuna chandinogona kuita. But chokwadi chiripo ndechekuti marriage chaiyo inongochengetwa nekuti Jehova vanenge vapinzira. Hazvina zvokuti munhu anonzi hanzi ndakanaka, hazvina kuti hanzi munhu anoti inini ndinogona. Amen. Nekuti chaivo vakanaka vamwe vacho unomudzira tsitsi achikuchemera achikuzoti marriage yangu haina kumira zvakanaka. Unoziva kudaitira kuti ini murume wangu anondisema, but ukamutarisa unonyaziva kuti Joshua mai ava hapana chaunoshora pavari, but murume wake achimuona anomusema, murume wake achimuona anogona kumushora. Amen. But mangwanani anoda kuva ishoko rekuti Jehova NdiMwari. Inokuti vanofana kuzviudza kuti handina chinoshamisira, handina chinokodzera, but mbangu ndinogara nekuti Jehova NdiMwari. Ndinogara kugara nekuti NdiMwari. Ndinogara ndisina mahips, ndinogara ndisiri nero. Jehova NdiMwari. Ndinogara nekuti I deserve. Ndinogara nekuti Jehova NdiMwari. Muzita raJesu. Ambition yako ndeyekuti Jehova NdiMwari. Usazvitende kuti pane chaunogona iwe nemaoko ako. Ukazvitarisa pane vanodzidzisa vanhu mumafacebook, mamatiktok, pane vanodzidzisa vanhu kuti chii chinoitwa pabonde. But vacho vanodzidziswa vari kugara here mudzimba. Vacho vanozvigona
ndiMwari. Kana vakareva chirevo chekuti uyu ndiye murume wako unogara. Kana Mwari vakareva chirevo kuti nenguva yakati charohwa unororwa. Muzita raJesu, amen. Ukazivasa vana maidzimba dzakawanda dzichionekwa nevanhu dzinenge dziri imba yakagara patikoni chimwe choti dzimba dzakaparara munenge musina rugare, munenge musina mufaro. Amen. Vanhu vachingonongedzana zvekuti ivo unodai ivo vazodai, ivo unodai ivo vazodai. Amen. Chinongochengeta munhu chete uye zvinotokugonesa kuti ivo wacho uri kugara inyaya yekuti Jehovha ndiMwari. Kwete kuti iwe unogona. Unotarisa vana vanyamunhu chaivo ugovatarisa ugoona kuti kuMwari mumereji mumwe haasi. Amen. Ugovatarisa matwins chaivo unoona kuti Mwari mumereji mumwe haasi. Amen. Even I've got a twin sister. She's not yet married. Ukati unotarisa kuti but between the two of us chii chakatisiyanisa, takazvarwa pamwe chete, takura pamwe chete, taipfekedzana hembe pamwe chete, taita zvinhu zvedu chese. But ukazvida kutozvitarisa kuti what is differentiating me from her? Hapana. Hapana, dzimwe rinyasha dzaMwari. Iko rinyaya yekuti Jehovha vataura kuti kudini. Zvakutaurwa neshoko kunzi Jehovha vakataura nevagotadza kuekta pashoko ravo. Muzita raJesu, haleluya. And he will not change his mind. Amen. You will not change his mind. I just want to challenge you on the country alipani. Auya kunoba chichemera marriage yako. Kumuudza kuti shoko rako amination yako ndeyekuti Jehovha ndiwo Mwari. Kana vakati ndigare ndinogara. Kana vakati ndinorarama ndinorarama. Muzita raJesu. Uine condition yauinayo iyoyo. Kana Jehovha vakati unorarama. Unorarama. Amen. Kana Jehovha vakati unobata mwana unobata mwana. Ndafana testimony yakaitaurwa namai Marufu kuti mamedical reports anenge aripo echokwadi ezviri kutoonekwa nemeso evanhu achitoripo ari kuita kuti pane zvinoonekwa zvakanaka but zvisina kumira zvakanaka ipapo chinokuita kuti vabate mwana inyaya yekuti Jehovha ndiMwari. Kana vati yanguva yekuti munhu abate mwana anobata mwana maconditions aripo. Ndaitenda semo nemwe munhu aitaura kuti whose report shall we believe? Whose report shall we believe? Nekuti vanhu vane mareport avo but Mwari vane shoko ravo. Iwe whose report are you going to believe? Are you going to believe the doctor's report or are you going to believe the word of God? Amen. Kana Mwari vakati unobudirira, are you going to believe the economist report or are you going to believe the word of God? Muzita raJesu, amen. Are you going to believe people's word or the word of God? Muzita raJesu. Ivo Mwari ngavatiwanire nyasha. Tinowane kutenda, tinogona kuva nekutenda ikoko kunokuudza kuti hapana chatinoita nesimba rangu. Hapana chatinogona nesimba rangu. Amen. Kuti ukozi ndakamira panapa. Ndinofanira kupira ndakangotemba nekutenda. Ndakangotemba tine nechinhu chinonzi faith. Faith is my qualification. Amen. Faith is my qualification. Faith is my qualification. Muzita raJesu, haleluya. Pane vanhu vakawanda kuti uchimutarira atiri qualified, ane maqualifications, but ukazotarisa kutendera kuri kuita upenyu, ukazotarira mari anobata, unoona kuti nyaya yekubudirira nenyaya yekuita zvakanaka inyaya inobvafatokechwa kunaMwari. Okuti ndo yatatovika patatira kutisangano kunobva hatina kuvika zvimwe zvinhu kunze kwekunovika kuti ivo Mwari ngavasimbise shoko ravo muupenyu hwangu. Kungoti zvivimbiso zvaMwari ngazvibatike mukati meupenyu hwangu. Muzita raJesu, amen. Patinoona vachapara iva neshoko. Ishoko raMwari kuti the word of God is our weapon. Iva neshoko rekuudza Mwari.
It's just a thing like any other. Amen. Amen. Patinotenda atione nemeso. Amen. Patinotenda atitendi zvikuonekwa nemeso. Amen. We walk by faith and not by sight. Hallelujah. Atifambi nemeso ekuona, tinofamba nekutenda. Amen. Ndaiudza ndichitaura nemwe munhu ndichiti I like to write. Pese pandinoita mafastings or prayers, I will write down and keep. So that patine ndazogara ndotarisa ndichirangaridza Mwari kuti asi apa Mwari hatisati tapadana, apa Mwari hatisati tapagoni. And I have seen that God is faithful. And I have seen that God is faithful. Unogona kutochinamatira chinhu nhasi pasina anything chinoonekera kuti zvinogona kuitika, but ivo Mwari vakatendeka. Zvandambotaura kuti minamato haiori. Amen. Minamato inogona kugara 10-15 years, minamato haui expire. Iwe unogona kutokanganwa chawakanamatira, but ivo Mwari havakanganwi chawakanamatira. Asi unotenda here muminamato yacho yauri kunamata? Nekuti unogona kunamata uchitaura nemazwi asi usingazvitendi, uchizvidhauta wega pasina ambokuisa nalo, uchidhauta wega kuti but ndingariwana sei basa iri, handina mapepa. Amen. But ndingaenda sei, handikwani. Amen. Mwari ngavatigonese kuva nekutenda kwekungoziva kuti hakuna chinhu chinorwa neni chikakunda, uye there is no situation which is permanent. Amen. Hakuna situation iri permanent, no matter kuti inorwadza zvakaita sei, hakuna situation iri permanent. Nekuti Jehova ndiMwari, every situation inosvika painozoshanduka. Amen. Kunyange ikarwadza sei, inozosvika painoshanduka. Hallelujah. Unoona munhu achichema achiti ndakarwadziswa, but hakuna situation inoramba iri permanent. Nekuti kudenga kuna Mwari. Hallelujah. Mwari pavanotaura kuti I will restore, kureva kuti pane zvinenge zvatobreka, pane zvinenge zvaparara, asi zvozodzoreredzwa. Nekuti no situation remains permanent. But if you choose to stay in that situation, you will remain in the same condition, or you will get worse. Hallelujah. Ndogara chitaurira vanhu kuti hauchinji situation newari, hauchinji situation nekuti waiudza vanhu mangani, hazvichinji situation kuti waudza vanhu mangani, uye hazvichinji situation kuti waenda misodzi yakawanda sei. Chinochinja situation inyaya yekuti ndanamata nekutenda kuti Mwari vachinje situation. Chinochinja situation is your faith in God. It's your faith in the power of God. Amen. Chero ukaudza vanhu 20 zvesituation yako inogona kuramba yakadaro. Chero ukati hama CV zangu ndaisa kwakawanda wanda, chinogona kusachinja situation. Chinochinja situation is faith. What can move a mountain is faith. Muzita raJesu.
chinoshandura situation kutenda. Kutenda kuti Jehovha NdiMwari muzita raJesu. Haleluya. Ini ndikangotarisa upenyu hwangu ndakangodai, ndikangotarisa kwandakabva nekwandale, ndinongoona kuti Jehovha NdiMwari. Amen. Ndinoti pandinodzokera kumusha, vanhu vanenge vachishamisika vachiti, kweiwewe utori nemota, kweiwe unotodriver, kweiwe even vanhu vataidzisa navo chaivo tiri kucollege vanotaura kuti saka makatozororana mukatozoita zvinhu chaizvo. Wozozoti saka vanhu vanga vaine level yavaingojaja kuti hazvipiko, zvinosvika kupiko. Amen. But chinongochinja masituations, chinotenda matables kutenda. Amen. Chinongotenda matables kutenda. Hallelujah. Chinoshandura masituations akaoma. It's your faith in the power of God. Muzita raJesu. Kugona kutaura chaiko hakuita kuti murume wako akuzwisise. Kune vanotemba nekuti inini ndinomuudza, ndinomupasa, ndinomugadzirira size yake. But izvozvo hazvichinji munhu. Amen. Chero bosi wako chaive kubasa havachinjwi nekuti iwe unogona kutaura. Pane mwe munhu wekuti anonyatsoshanda, anonyatsogona basa rake, but haadiwi pakambani pako. Uchinatsoona kuti pandiri panapa I am working. Kambani kuti ive zvairi, pane effort yangu, but munhu yeye haagamuchirwa. Muzita raJesu. Chinongoita kuti munhu agamuchirwe aprosper inyaya yekuti watenda zvakadini. Muzita raJesu. Hallelujah. Kutendeka kwaMwari it guarantees fulfillment of promises. Amen. Kutendeka kwaMwari it guarantees miracles mukati meupenyu hwedu. Amen. Zvinonzi ivo vakatendeka pashoko ravanenge vareva. Amen. Vakatendeka pazvivimbiso zvavanenge vakareva. Muzita raJesu. Hallelujah. Hazvinei kuti situation yareba zvakadini, but kana munhu akangotenda Mwari vanopindira. Amen. Munhu akangova nekutenda Mwari vanopindira. Ndinoda kukurudzira vanasikana kuti mukangova nekutenda Mwari vanopindira. Amen. Unogona kunge nhasi usina chauinacho. Amen. Usina chinobatika kana chinoratidzika. Amen. But Mwari vanogona kukushandura. Hallelujah. Pamuri kuya kukembi kudai, don't take it for granted. Amen. Rekoda unyore pasi. Uzorangaridza Mwari kuti pane pandakambonamata. Mwari pane pandakambokumbira. Mwari vanokuitira. Muzita raJesu. Vanasikana, don't despise the small beginnings. Amen. Don't despise the small beginnings. Nekuti hakuna unoziva remangwana kunze kwaMwari. Hakuna unogona kuditermina ramangwana kunze kwaMwari. Muzita raJesu. Umwe munhu regera kubatikana. Amen. Regera kubatikana nezvinenge zvichiitika nhasi. Ndapoti no situation is permanent. Chero unofunga kuti mwoyo wangu wakapwanyika, God can restore. God can heal. Amen. Chero unofunga kuti ndave right off, God can restore. Because He is a restorer. Muzita raJesu. God can heal a broken heart. Vanamai ndati God can heal a broken heart. Nofuna ndikutaura nemumwe munhu. Mwari vanorapa mwoyo yakapwanyika. Pane vamwe vekuti anoregreta kuti Mwari makandiisirei pasituation yakadai, but God can heal the broken hearted. Kwete munhu. Amen. Kutaura kwako nevanhu hakukurapi, hakudzoreredzi mwoyo wako. Amen. Ukachengeta bitterness nekuchengeta kurwadziwa, inokudya iwewe kudarika munhu wauri kurwadzirirwa. Hallelujah. Ndati ukachengeta kurwadziwa kunorwadza iwewe kudarika munhu wawanga uchirwa naye. Amen. Ndaiverenga mumwe musi panews, it was a documentary yandaiverenga vachitaura how stress reduces the lifespan of a person. Amen. Paya paunenge uchistressa, uchizvinetsa, uchiti ndodini Mwari, ndokuda sei, ndodini, uchiedza kutsvaga masolutions. Stress inoreduce your lifespan because iri kukuraya from the inside. Amen. Muzita raJesu. Hallelujah.
shoko raMwari rinoti tinokunda nekutenda nekupupura kwemiromo yedu. Amen. Pupura zvakanaka nemuromo wako. Nezvinofundiswa vaitaura nyaya yekuti kill negativity, see positivity. Amen. Kill negativity muzita raJesu. Hallelujah. Breakthroughs anouya mukati meupenyu hwedu nekuti Mwari vakatendeka. Amen. Tinoona nyasha muvana vedu nekuti Mwari vakatendeka muzita raJesu. Hakuna munhu wemudzimai anogona kuuya kuti ndauya kuzonamata akasanamatira vana vake, akasanamatira imba yake. Amen. Nemuvana vako ona nyasha dzaMwari mavari. Vachiri vadiki chaivo ona nyasha mavari. Amen. Mumurume wako unogara naye iye ona nyasha maari. See positivity. Ndokuti ugone kumuda. As long as you are negative, unenge uchizvinyepera kuti ndiri mumba, but inside unozonzwa kuti but I don't feel it. Amen. See positivity in that husband. Amen. See positivity in that child. Even ukafunga kuti mwana wangu akaoma, mwana wangu anisikanzwa, see positivity in that child. Ndokuti agone kubatsirika. Amen. Mwari vachitiitira nyasha. Hallelujah. Mwari vachitiitira nyasha. Amen. Regera kushandurwa nemawaves ezvinenge zvichiitika. Regera kubviswa pakutenda. Vamwe vakatorerwa kutenda nekuda kwemasituations. Amen. Vamwe vakatorerwa kutenda nekuti akanga anyanya kurwadziwa. Pain must not take away your faith, no matter what. But pain must not take away your faith. Amen. Torerwa zvimwe zvese asi sara uine kutenda. Madzimai ndati ngatitorerwe zvimwe zvese asi ngatisare tine kutenda, nekuti ndokwega kunogona kutisimudza madhaka matinenge tiri. Amen. Torerwa zvimwe zvese asi sara uine kutenda muzita raJesu. Hallelujah. Mwari vatiitire zvakanaka. Amen. Tikaverenga shoko raMwari zvekare kuna Psalms chapter 100 pavhesi ya3. Psalms chapter 100 verse 3 inotaura kuti know that the Lord, he is God. Rechishona rinoti zivai kuti Jehovha ndiye Mwari. Amen. Hazvina kunzi inzwai kuti Jehovha ndiMwari. Usangonzwa chete, but ziva kuti Jehovha ndiMwari. Ndiye wakatiita, tiri vanhu vake. Tiri vanhu vake namakwai anofudzwa naye. We are the people of his pasture. Amen. Mwari havangofi vakasiya munhu. Chero akatadza Mwari havafi vakasiya munhu. Vanoramba vachingomuteerera kuti adzoke. Amen. Vanoramba vachingomuzuva akadaro kuti atendeuke. Shoko raMwari rinoti we are the people of his pastures. Tiri makwai anofudzwa naMwari. Musituation yauri imomo pane mufudzi ari kutokufudza. Amen. Musituation yauri imomo pane mufudzi ari kutokufudza. Ari kutoona nekuziva kuti ndo pauri. Asi kuti tinozvinetsa tichifunga kuti tiri ndega. Iye anenge atori pari kutokufudza ari kuziva kuti ndo pauri. Ari kuziva kuti kune gwai rabayiwa rinofanira kubviswa munzwa. Amen. Muzita raJesu. Hallelujah. Ukatarisa iko zvinezvi South Africa zvayave iko zvinezvi zvayanga iri some years ago, unoziva kuti zvinhu zviri kudzika. Things are going down. Vamwe vanenge vachiti ndozvakaita Zimbabwe, ndokwatengera akaita Zimbabwe, ndokwatatoenda. Ukada kuzvitevedzera nekuzvitarisa unotoza kuona simba raMwari. Isusu tiri mutheme yekuti igore rekuropafadzwa, but vari kutaura panews kuti South Africa is going down. Isu tiri mugore rekuropafadzwa. Ukada kuzvifunga kuti saka Mwari tinoropafadzwa chinhu dzizvo zvinhu zviri kudai. Mabasa haachawaniki muno muSouth Africa Mwari. Makambani haachabhadhari muno muSouth Africa Mwari. Ukada kuzvibvunza saka pandiri mugore reropafadzwa ndinoibata sei mari yacho. Izvo zvinhu zviri kuoma kudai. Ndamboti it's not about what you can do. It's about what God can do. Muzita raJesu. It's about what God can do. Amen. Mwari vanogona kukuvhurira an idea and an opportunity. Ukatosimuka. Amen. That is about what God can do. Hallelujah.
pane munhu kuti akakuwana kamukana kadiki so upenyu hwake ukangoshanduka in one day. Amen. After working for so many years, kuwana kamukana kadiki kekuti Mwari vandivhurira kadhoo kadiki upenyu uchitoshanduka. Amen. But zvinongoitwa chete kune vanotenda. Kuti kamukana kadiki ikako zvinongoitwa chete kune vanotenda kuti Jehovha ndiMwari. Muzita raJesu. Aiziva nokuti haana kana nechikoro chaainacho, but they are making it. Amen. Nekuda kwenyasha dzaMwari chete. Amen. Mumwe munhu anosimudza vana nekuti nhai munoti ndivo vana vake heravo. Uchimutarisa kuti ndivo vana vake heravo. Amen. But zvinongoitwa chete nekuti Jehovha ndiMwari. Amen. Ndaigara ndichifarira mbuya Jiriji zvavaitaura. Vachiti vanhu vaindibvunza kuti ndivo vana vako heravo. Nekuti havana kukufita. Kana Mwari vakungosimudza munhu anotenda, vanongomusimudza. Amen. Kana Mwari vakuda kungoita zvinhu muupenyu hwavanhu, zvinonzi kutendeka kwaMwari kwakagara kuriko ende kuchagara kuriko. Mwari havakutariri sezvinoitwa nevanhu. Because vanhu vanotarisa the outside appearance. Vanhu vangotarisa your abilities. Vanhu vangotarisa maqualities ari mauri. Amen. Vanhu vangokujaja vagokuisa pascale, vagokupa percentage. Amen. But Mwari kana achikutarisa hanzi maonero atinoitwa naMwari akasiyana nemaonero atinoitwa nevanhu. Amen. Munhu anogona kukuona akafunga kuti hapa aende apapa haachadzoki. But Mwari ndiMwari. Amen. Mwari ndiMwari. Mugore rino iri ropafadzo ingoti Mwari ingondiwanirai kamukana kadiki ndinosimuka. Mwari ingondipai kamukana kadiki ndinoyambuka. But ukada kuzviita general, kuzviita jikerere nemunhu wese kuti zvinhu zvakaroma muSouth Africa, pamwe tichatodzokera kuZimbabwe. If you want to generalize your life, iwe uri munhu wekutenda, hakuna kwaunoenda. Amen. If you want to see yourself as an ordinary person, hakuna kwaunoenda. Zviudze kuti ndina extraordinary. Nekuti hakuna munhu ari kunze anogona kuona the amount of faith that is in me. Saka you cannot determine where I'm going to end. Hallelujah. Haugoni kuziva kwatinogumira kana kwandinoiswa naMwari. Ndingave ndakadai nhasi but hauzira mangwana rangu. Muzita raJesu. Hallelujah. Ndinofarira shoko raMwari parinotaura nezvaHana. Makore ese aichema achichemera mwana. Paakazongoudzwa shoko naEli kunzi enda Mwari ngavakuitire zvaunga uchikumbira. Zvinongozi that word only, chiso chake chakabva chatoshanduka. Kungoshanduka pakaita chiso chake ndokushanduka pakaita upenyu hwake. Akabva atofara panguva iyoyo. Angonzwa shoko chete. Just a word. Pasina chairatidza kuti pane chiri kuda kuitika. Amen. Just because of the word of God. Just because of the faith that she had in God. Kungoti shoko ratotaurwa. Hanzi chiso chake chakabva chatofara. Hana akachema kwemakore. But the word rakangotaurwa in a minute rakachinja upenyu hwake. Muzita raJesu. Amen. Mwari ngavatiwanire nyasha vanasikana zvione uchienda kure neupenyu. Amen. Zvione uchienda kure. Don't even measure yourself nezvauri nhasi. Amen. Don't because God is a God of multiplication. Usaite addition nekufunga kuti this year ndikaita ichi, next year ndozosvika apa, next year ndozosvika apa. Mwari vane speed yavo yavanogona kusimudza nayo. Mwari vane speed yavo yavanogona kukufambisa nayo. Nekuti vanhu vese vachizvitarisa vanofunga kuti akapasvika sei, akasvika rini. Amen. Nekuti Jehovha ndiMwari. Hallelujah. Nekuti Jehovha ndiMwari. Challenge ama-situations ako pakempi pano. Pamunamato uno-challenge ama-situations ako. Kwete kuti situation iku-challenge. Amen. Kwete kuti situation iku-control. Mwe munhu life yake yaari kurarama is because of a certain situation. Iri kumu-controla. Ndoinotitembaina mafungiro ake. Ndoinotitembaina mapfekero ake. Ndoinotitembaina mafambiro ake. Ndoinotitembaina pfungwa dzake. Muzita raJesu. Unenge uchingofamba wakatakura zviri kurema. Amen. Unenge uchingofamba wakatakura zviri kukuremera. Hausi kumbofunga kuti saka zvazvakandiremera, what can God do for me? Uri kungofunga kuremerwa. Uri kungonzwa kuremerwa. You are just feeling the weight which is on you. You are not looking at God.
But shoko rinoti we look unto God. Amen. Tinosimudzira meso edu kwaari. Amen. My heavy burdens ngaregedze kuticha weigh us down. Hallelujah. Ndapotana ndikati hakuna munhu asina zvinorema. But munhu wese akafamba akatakura weight yake pama shoulders. Chokwadi ndi pamacheya apa apagariki. Amen. Nechikafu chaicho hachidyiki. Munhu ukafamba ukatakura maweight pama shoulders ako. Shoko raMwari rinoti ndipe cast your burdens on me and I will give you a lighter yoke. But we are carrying the heavier yokes instead of giving our burdens to God. Amen. Muzita raJesu, hallelujah. Ipapo pandiri kuti zvinhu zvakaoma is because wakatakura iwe mutoro wacho pamafudzi ako. Uri kuplaza uchiti CV yangu ndoinyora kuti chiiko zvinoita kuti ndiwane basa. Uchinyora zvenhema paCV kuti uwane basa. Amen. Uchiplaza kuti ndodiniko kuti ndikwani. Amen. You are putting a lot of your effort instead of putting a lot of faith and let God do the work. Amen. Muzita raJesu. Ngatiregedzei kutakura mitoro inofanira yakatakurwa naMwari. Nekuti vanoti ndini ndinotakura mitoro inorema. Amen. Muzita raJesu, hallelujah. Munhu wemukadzi zvifarire. Amen. Regera kufamba wakatakura mitoro. Zvide. Regera kutarisa kuti kana murume wako asatandira saka ini handina kukosha. Amen. Ndaisekeswa nemumwe munhu achiti hatisi maKristu tinopa upenyu hwedu kuna Jesu. But kune vamwe madzimai vari pano vakapa upenyu hwavo kuvarume vavo. Mumwe munhu akangosarenda upenyu hwake kumurume wake. Akangosarenda upenyu hwake paakanyorwa kuti iye she has ceased to exist. She wants to get validity from a man. This does not only apply to our marriage. Kunyange nevasiri masingles, you are just validating yourself kuti nina handina murume saka I'm not valid. You want to find validity kuti ndine murume. But uchikamana kuti utori munhu akasikwa naMwari. Nevanasikana usatongozvitarisire pasi. Amen. Your validity is not in your husband. You are a human being akatosikwa in a special way yekunzi munhukadzi. Munhu akapa upenyu hwake kumurume wake kuti I surrender. Kana iye akafara ndokuti ndifare. Kana iye akandida ndokuti ndifare. Kana iye akandicomplimenta ndokuti ndinzwe kuti ndakanaka. Kana iye akandiudza kuti ndinogona ndokuti ndinzwe kuti ndinogona. You have surrendered your life to him. Handisi kuti zvakaipa kuti tide varume vedu, but don't surrender your life. Uchiri munhu akatozvimirira. Amen. Munhu akabva atoregedza kana kuupgrade upenyu hwake kungonzwa kuti pandatororwa zvatoguma pano. Amen. Kungonzwa kuti baba vaenda kubasa zvatoringana. Amen. Muzita raJesu, hallelujah. Kungonzwa kuti murume wangu aripo zvatoringana, hakuna chauchatoita iwe hakuna. Amen. Umwe munhu they don't even see the value that is in them. Amen. Mwari ngavatiwanire nyasha semadzimai. Amen. Ndamotaura ndichatanga ndikati imba chaiyo inotobatwa nemunhu wemudzimai. But you are busy invalidating yourself. Saka imba yacho inomira sei? Amen. Ceiling yako inodeterminwa nemurume wako. Ceiling yako iri kudeterminwa ne-marital status yako. Hallelujah. Patiri kutaura kuti Jehova NdiMwari, tiri kutsvaga vakadzi magandanga. Amen. Anozviudza kuti nini panapa ndini. Ari kutongozvitsvagira nyasha dzake iye akazvimirira. Kutoti nini Mwari ndakatouya kukempi ndiri munhu wemudzimai ndakatozvimiririra panapa. Zimbabwe kune vanonzi maginda goriya, vinoti makabhazi. Anotongozvinzwa kuti nini pano ndini. Kana touya kuno kukempi ndakatozvimirira. Amen. Ndinotorwa hondo dzangu ndichitokunda in the spirit. Kutongonzwa kuti ndine simba pandiri. Kutongonzwa kuti ndakatomira ndakadai ndogona kungoshandura zvinhu mukati meimba yangu ndakatongozvimirira ndakadai. Kutongozvidza kuti pandiri panapa ndinogona kutongozvitemaina
Kungoshandisa remote control yekutenda so. Cheti. Amen. Remote control yekungoti Jehovha NdiMwari. Cheti. Usingarwi nemashoko. Hallelujah. Mwari ngavatibatsire semadzimai. Amen. Zvinzwe kuti une simba pauri ipapo. Utori nesimba pauri ipapo. Vamwe vana baba kutomira pavari vakatotarira kuti mai zvavaenda kukendi zvinhu zvaakutonaka. But unenge utori pano uchilenga-lenga uchikotsira wakagara pachena. Hallelujah. Uchitoneta hako wakagara ipapo pacheya. But vari kubango vakatomirira iwewe vanogona kusazvitaura. But vari kutofara kuti sisi vedu vakaenda kumusangano. Vana vari kutofara kuti mama vakaenda kumusangano. Vanhu vari kutofara kuti madzimai akaenda kunotunamatira. Why? Because titori nesimba riri matiri. Titori nesimba risingaoneki nevari kunze. Amen. Zvinzwe kuti nditori naro simba racho. Ndatimati kuenda ngatiende tine ammunition. Yekungoti inini dzangu ndinobhirwa naJehovha. Dzangu inini ndinobhirwa naJehovha. Kusimuka kwangu NdiMwari. Amen. Kukura kwangu NdiMwari. Muzita raJesu. Hallelujah. Muzita raJesu. Amen. Madzimai vane simba. Hallelujah. Madzimai vane simba. Hallelujah. Regera kuuya uchichema uchiti zvinhu hazvina kundimirira mushe. Kumba kwedu zvinhu hazvina kundimirira mushe. Utori nesimba rekuita kuti zvimire mushe. Amen. Utori nenyasha dzekuita kuti zvimire zvakanaka. Utori nenyasha yekuti zvinhu zvichinje. Utori nenyasha dzekuti mwana apore. Amen. Muzita raJesu. Hallelujah. Nekuda kwekutenda. Hallelujah. Amen. Mwari vakatiitira izvi ndosaka vachita kuti madzimai tinge takawanda muchechi because we need more of faith in the world. We need more of faith. We need more of vanhu vanotenda. Vanopusha zvinhu in the spirit, not in the physical. Amen. Vanopusha zvinhu zvavo in the spirit. Kwete nemaoko. Amen. Vanorwa hondo dzavo nemaoko avo vanokundikana. But it's not about what you can do with your hands. It's about what you can do with faith. It's about what God can do. Kana watenda. Muzita raJesu. Hallelujah. Mweya mutsvene ngavatiwanire nyasha. Ngavatipe courage. Amen. Yekuziva kuti kana Jehovha vari kurutivi rwangu hakuna chinondikunda. Kana Jehovha vakandirwira hakuna chinondikunda. Amen. Balaki akati uya unditukire vanhu ava vaIsraeri. Nekuti vakawanda vakaropafadzwa. Amen. Asi Balamu akati handigoni kushandura shoko raMwari. Paakaropafadza handigoni kutuka. Amen. Wakatoropafadzwa haugoni kutukika. Amen. Ndati wakatoropafadzwa haugoni kutukika. Wakatoropafadzwa haugoni kuchinjwa nesituation yemuSouth Africa. Wakatoropafadzwa haugoni kukudzwa neeconomy. Amen. Ndati haugoni kukudzwa neeconomy yeSouth Africa. You are blessed. Shoko rakataurwa kuti takaropafadzwa. Rikuda kuti isusu tisimuke titore maropafadzo nekutenda. Muzita raJesu. Rikuda kuti tisimuke isusu nekutenda. Nekuti takaropafadzwa kare. God cannot change his promises. Mwari vakaropafadza Israel. Hakuna aigona kutuka. Amen. Hakuna unogona kutuka pakaropafadzwa naMwari. Kunze kwekuti iwe watendera. Amen. Kunze kwekuti iwe watendera. Hallelujah. Takaropafadzwa. Asi ngatisimukei titore maropafadzo acho nekutenda. Amen. Munhu wemukadzi regedza kuyerera musodzi. Amen. Irwa hondo dzako in the spirit. Hallelujah. Irwa hondo dzako mumweya pakatoya kumusangano unoyu. Ibva uchitozviudza kuti inini handikundike. Amen. Inini handikundikani. I will not bow down to any pressure. Ndakuti hakuna munhu asina mapressures ake. Tonokafunga kuti nhasi zvinhu zvangu zviri right. Mangwana zvinogona kungofuma zvakachinja. Amen. Tonokafunga kuti nini am settled. Mangwana zvinogona kungofuma zvakachinja. Amen. But nekuda kwekuti Mwari vane nyasha neupenyu hwedu. Amen. Nekuda kwekuti Mwari vane nyasha neupenyu hwedu vakatipa kuchinhu chinonzi kutenda. Amen. Nati Jehovha NdiMwari. Tiri makwai ake.
anotifudza, anotoziva patiri, anotoziva nekwatiri kuenda. Amen. And he cares for us. Hallelujah. Ivo Mwari vakatiringana, Mwari vakatotikwanira mukati muupenyu hwedu. Tina Mwari takatokwana, tine kutenda takatokwana. Mumadziso evanhu tinogona kunge tisina kukwana, but ndine kutenda ndakatokwana. Amen. Mwari ngavatiwanire nyasha. Hallelujah. And does he speak and not act? Havaregedzi kuacta upon his promises. Mwari havaregedzi kuacta upon his promises. Hallelujah. Mwari havaregedzi pavakati varopafadza vanoropafadza. Amen. Unogamuchira chete. Situation isina zvinoratidza kuti pane zvinochinja. But kana Mwari vanoti hongu, hakuna unoti kwete. Amen. Hakuna unoti kwete. Hallelujah. Muzita raJesu, chero ukadonha, rise up. Amen. Chero ukawa pasi, simuka utangidze. Amen. Mwari vane nyasha neupenyu hwedu madzimai. Mwari vane nyasha neupenyu hwedu uye vane hanya neupenyu hwedu. God wants to see us happy. Mwari anoda kutiona tichifara. Asi nguva zhinji togara tichitsutsuma. Pese paunenge uchitora neuchingocomplain, neuchingotaura kurwadziwa, neuchingoona matambudziko ako. Hanzi kill negativity and see positivity. Amen. Mwari vanoda kutiona tichienda pavanoda kuti tiende, nekuti vane maplans for us to prosper and not to harm us. Amen. Muzita raJesu. Hallelujah. People may want to harm us, but God has got plans for us to prosper. Amen. Mwari vane shuviro yekuti tibudirire, vane shuviro yekuti tisarambe tiri panzvimbo imwe chete. VaIsraeri pavaifamba murenje vanonzi magarisa pagomo iri. You have stayed too long in this place. You need to stand up and go. Amen. Challenge yourself. Stand up. Uende. Amen. Simuka. Pese paunoya kukemp, tarisa kuti palast camp mina matenda inamata pane zvakachinja here. Amen. Usangorambe uchiuya kukemp pasina zviri kuchinja. Amen. Usangorambe uchidzoka kukemp pasina zviri kuchinja. Ngapaoneke kuti pane zviri kuitwa naMwari. Give God the chance to work in your life. Amen. Give God a chance kuti vamboita zvinhu muupenyu hwako, kwete kuita kuti iwewe uite zvinhu muupenyu hwako, nekuti iwe une paunogumira une malimitations, nekuti you are a human being, but God is not a human being. Muzita raJesu. Hallelujah. Masikati notoramba kusvike patinosimuka tinamati, tingombochallenge masituations, tingomboziudza kuzvisimbisa pachako, to encourage yourself, kuziudza kuti I can do it, kuziudza kuti I can make it, kuziudza kuti I can go far. Nezita raJesu, nekuda kwaMwari I can go far, nekuti Jehova NdiMwari, hapana chatinotadza kuita. Tiende pamberi paMwari tinamati. Baba vangu, ndinokutendai masikati ano nekuti muri Mwari. Ndinokutendai Jehova nekuti imi Mwari munotigonesa. Ndinokutendai Jehova nekuti imi muri simba redu Mwari. Baba, ndinokutendai Mweya Mutsvene nekuti maonero amunotiita Mwari akasiyana nekuonekwa kwatinoita nevanhu. Ndinokutendai Jehova nekuti Mwari makatotinda mukatiudza kunzvimbo ino kuti tinamate titsvage nyasha nekuda kweupenyu hwedu. Baba, ndinokutendai Mweya Mutsvene neshoko renyu regore rino rekuti igore rekuropafadzwa. Tinokutendai Mweya Mutsvene nekuti mune hanya neupenyu hwedu. Patiri kuti zvinhu zviri kuoma Mwari, imi Mwari muri kuti igore rekuropafadzwa. Patiri kuti zvinhu zvakarema, imi Mwari muri kuti igore rekuropafadzwa. Tinogona kunge tisingazvioni nhasi, asi tiri kutenda kuti igore rekuropafadzwa. Tiri kutenda kuti matiri mune simba rinochinja masituations. Baba, tiri kutenda kuti matiri Mwari, patakauya kumusangano uno tinazvo zvinotiremera, tinazvo Mweya Mutsvene zvinotirwadza, tinazvo zvinotiwisira pasi Jehova. Asi masikati ano tiri kunamata nekuda kwekuti Jehova NdiMwari tinosimuka, nekuda kwekuti Jehova NdiMwari tinoenda kure. Baba, ndiri kunamata masikati ano nekuda kwemamarriages. Mwari, mamwe mamarriages akapwanyika. Mwari, mamwe mamarriages ndeekushingirira. Mamwe
mutitakurire mitoro Jesu, kuti Mwari murape moyo yakapwanyika, kuti Mwari mudzorereze dzimba dzakapwanyika, Mwari mudzorereze tariro yakabiwa newakaipa, mudzorereze kutenda kwakabiwa newakaipa. Baba, nezita raJesu masikati ano tinonamata kuti nemi Jesu tinokunda hondo, nemi Jesu tinokunda hondo, tinodarika rusvingo. Nemi Jesu hakuna chinotikunda, hakuna chinotikunda kana muri kurutivi rwedu. Baba, nezita raJesu masikati ano tinouya pamberi pechigaro chedu Mwari, with each and every situation, each and every condition. Tiri kunamata masikati ano kuti Jehova munozvigona Mwari, Jehova munoshandura masituations, kuti Jehova munozvigona Mweya Mutsvene, munopunguta misodzi Jehova, munorapa vanorwara Jehova, munovhura masuo Jehova, pasina tariro munoisa tariro, pasina simba Mwari munoisa simba, patisingagoni kukodzera Mwari munoita kuti tikodzere. Baba, nekuti Jehova muri Mwari, ndinonamata masikati ano Jesu nekuda kwavanasikana vedu Mweya Mutsvene, ngavasimudzwe nemi Mwari. Let them not be ordinary girls, ngavasimudzwe nemi Jesu. Tiri kunamata Mweya Mutsvene, ngavasimudzwe kuenda kure, nekuti Jehova muri Mwari. Vape nyasha Mweya Mutsvene dzekuhenya makampanisi, vape nyasha Jehova dzekuva vanhu vakuru Mwari musociety, vape nyasha Mweya Mutsvene dzekutenga dzimba dzinotyisa, vape nyasha Mweya Mutsvene dzekurara mamarejizi anotyisa Mwari, vape nyasha Mweya Mutsvene dzekurara maupenyu hwakanaka. Tiri kunamata masikati ano masituations atinawo akasiyana siyana, mamwe anotiremera, mamwe anotichemedza, mamwe anotidiscouragea Mwari, mamwe anoita kuti tizvitarisire pasi, mamwe anoita kuti titarisire pasi nevanhu, mamwe anoita kuti tizvidye nekushuva. Asi masikati ano nekuti Jehova muri Mwari, tiitirei zvakanaka, tirangarirei. Baba, nezita raJesu masikati ano tinonamata kuti Jehova tirangarirei, matirisai kutenda kwekuziva kuti nemi Jesu tinokunda, kwekuziva kuti nemi Mwari hakuna chinoramba. Tinonzi nevanhu hachigoneki. What seems impossible with men is possible with God, is possible with faith. Nezita raJesu mota dzakanaka dzinodhiraivika, dzimba dzakanaka dzinogarika, mari inowanika, mabhizinesi anosimuka, mikana inowanika, mapromotion anowanika, love in marriages
Mwari vakatendeka. Ukangotenda muminamato yako unorarama zviri nani. Ukangotenda muminamato yako unorarama zviri nani. Mwari ngavatiitire nyasha. Amen.